Hai ndoda kutonzwa mumanzi. Ndoda kutombonzwa pana. Handimbooneka ndoda kuti mundidzidzise. Ikaramba ndondoitora musi wemanzi. What do you think about this music? Mumudhokera nchiwaona vachiplaya music. Sama mandudze. Makatanga rini kuplaya keyboard? No, muna February this year. Makatanga kuplaya this year. Oh. Muri panapa. Ndezvibva munoshuvirawo imimi. Vaenda kuchikoro. Vakuchengete vangani? Ari form 1. All right. Eh. 50 pamwedzi. All right. Doti tikatongoya tikatongonobhadhara 50 pamwedzi. Oti kangobhadhara 50 yacho anomotozototi mwedzi wopera. Handiti iyo ngatingoitonga ibve yapere. Iyo kai. Iyo ngatingoitonga ibve yadi. Iyo ngatitonga iyo ngaibve yapera. I think papa rushota $10. Iyo toda kubatango epedza yechi yemwana wechikoro tibve tatodi saibva yatopera. Handiti aiwa hainini handina basa zita rangu handina basa. Handiti saka iyo ndichazonobvunza ndonzwa kuti yakabhadharwa. Handiti iyo ndichanoibvunza kuti yakadi yakabhadharwa. Saka inotevera yachona ndichazama yetemi inotera usika yadi. Handiti kuti zvibve zvadi zvibve zvapera. Handiti rambai muchiita izvozvo ndicharamba ndichiuya ndichinzwa music tichiimba. Hallelujah,